kubva ndichikura inini ndaingone belief yekuti chinhu chinenge chashata munyika ndabva kuti aiko government waisiri kugadzirisa because inini ndakura ndichiziva kuti government ndiyo inenge iri responsible pazvinhu zvese zvemunyika since varivo vanhu vanenge vari in charge vari in power but panapa tiri kuoneswa imwe nyaya yetanga tisati takambotarisira pari kunakurirana nyoka mhenyu panapa vakomana vacho uyo anofambisa mashoko anonzi Niki Mangwana ari kutaura iye kuti marodzi emukuchema potholes anofanira kunge akagadzirwa nemacity fathers ndanani vakomana vecity council varurana council nemamayors vacho so panapa anyora Niki Mangwana akati the maintenance of city roads falls under the purview of local authorities city fathers since 2000 there have been evidence of serious ineptitude by these authorities in a number of service delivery areas which include refuse collection, water treatment and supply, road maintenance and street. Those zvinyorwa na Niki Mangwana panapa achitaura kuti aiwa idzi kana dziri nyaya dzemaroads aidzika idzi macity fathers vakomana venhingirikini vanorana city council ivo vakomana vanokuklemba ivayaka ndori netimba racho because even wona izvo so ukaenda mutown ukapaka zvisirizo wakatsika line vanosvika vachikuklemba ukapaka usina kutobhadhara dollar vari kuklemba $56 fine ikoko takanoenda matogets imari dzine dzingotorwa idzodzo right ndo nyaya dzacho dzine dziri kunetsa panapa manje kuti vakomana vacho vecity council vanhu vari kunzi ndo vari in charge because ndo vari kutora mari dzimwe dzechi 1-2 mari dzenyu mimi vanhu even kana vanhu vedzimba kana une dzimba muno pane mari inongobhadharwa council mari yema services and stuff mvura chayo inobhadhara but mvura yacho inenge isingabude but unenge uchingobhadhara haneni kuti mari yacho vanenge vachiisa kana kuti iri kushota here but havana kumboya vakati vanhu mari yemukutipa iri kushota but nyaya yemarodzi panapa ndo nyaya iri kunetsa because ukaenda kuwaterfalls izvo zvisati zvekuudzwa take time chimbopinda kuwaterfalls enda ungoti ungosvika muZimbabwe ndikuda umbopinda ine waterfalls I know kuti vanhu vakawanda vanenge vachingoita zvekuudzwa kuna vanzi madishos baba unotora kana enda kana netape measure wondipimira ipapo ndisendera video kacho kana fungo ndachikunyebera wobva uya nako ndizvo kuti ndara ndazoona zvaungochitaura ndo dzimwe nyaya manje dzikuti ava paramba Niki Mangwana kuti macity fathers ndinofanira kugadzira road but inini zvangu inini vanhu government yacho since iri in charge aina power yarikupa macity fathers maorders kuti inini macity fathers mimi gadzirai road mimi tikuda kuti road inge yagadzirwa kwada because government ndo vanhu vacho ndio ngori president iwo nyika yese une control it's like une steering yenyika kuti right panapa zvatukuita panapa izvi zvanichazvide anisina kuona mapotholes ndiani anoramba order inobva kuna president kana apuwa kunzigadzira mapotholes but nyaya dzacho dzinozongobuda zvokunzi vari kuzoya chitora imwe mari ichizoitwa this and that mari dzacho dzine dzichingoshandiswa zvisina nebasa zvemaby elections zvichingotangidzwa amene unotoshadziwa zvikumbofamba sekunopudikirawo mumwe anenge achizvitindonzi shabangu ndikutokurikola you know ndo maproblems atiri kusangana nawo munyika munomu seZimbabwe. But ladies and gentlemen, indangoya kuti ndinoonesa nemi nyaya iri kutaurika nyaya yemarodzi nyaya yemuno mchingochema tikutorwa dzimwe 5 years izvo so titotanga tozwa nyaya ndozonzi nyaya totanga kuzwa nyaya dzekuti macity fathers izvi toda kuti marodhi anake takudzwa kuti macity fathers. Tell me what you think in the comment section. Mundiudza kuti muiona sei nyaya yemacity fathers yatangwa nemurume anonzi Niki Mangwana amene pamwe zvichida ringawezera pamwe ndo strategy yekungocomplaina yekungoudza kuti hayi hey city father chinchi this part of action city father acho ngaaudzwe zvekuita macity father ivavo because ndimi mune power.